Hey, say. She say. Hello. Say. Moody say, guys. Hey, people. Hello. Excuse me. What is saying? What did you say? What boy, people? Oi, banha here. Muri banha here. Isei, bamuri. Isei. Hello, people. Muri banha here. Yeah. Say. Anzi, coming to Paradise next year. No, mnoenda mbega kakupata kwendinozojoina sei manje? Where will I come in? Kwenini ndakupinda papi? Pataya. Ena Ashley now. Ndenge ndakupinda papi? Pajeni yenyu yekupataya. Oh no, did you say? People mind say link to one up. Ndiona nanoda kupinda taura one or two things. One or two things. Alright. Kuseri uku pane zviri kuitika guys. Even mavideo angu muchaona kuti the way yandaita setup yangu tichiisa mascreenshots angu is gonna change because there is something unfortunate chaitika. Saka zuro paya patikapedza live handautokwanisa kuvata because of that. So ipapapa ndatozononoka kurekodha. Saka sezvo ndisingade zvangu zvekuzonge ndichiekera vaoma. Saka setup yedu ndinenda kumba. Well, maybe I'll go home this month. I don't know. I'm not so sure because pane musikana aiva kunoku akatoenda kumba, so I might go home. I might go home, and also I want to change the way I'm doing my video and my content. If I shift a little bit because pane zviri kuitika saka ndakuda kutanga kuita diversify
in different things. But guys, just you remember pandakati ndakatenga drone. I told you that I bought a drone, right? I bought a drone because ndiri kufanira kuenda kunoita something, but muchazonyatsa kuzviona ndasvika. I'm not so sure because there's this guy anonzi Woremaya anoita zvekutravel around maAfrican countries. Ndakatombotaura naWoremaya ka anonzi Woremaya nekamusikana kacho kaTrudy. Ndo zvandaida kuita, ndaenda kuZimbabwe izvozvo, but handisi kuda kugumira muZimbabwe, ndaida kutomboenda kuGhana wati ndo zvandaida kuita, but problem yacho iripo ndeyekuti chirungu chinondigojongora. Saka angu ndinenge ndichimaita hangu neshona, chimboenda kana kuGhana, chibuda kana kwakati, waona manje, chitaura neshona memwana, chitaura neshona memwana, waona chitaura neshona because paakuda kuita ti-upgrade and also diversify kwandienda apa guys, zvizonakidze kuramba uchingoita one thing chete. Myachioni havasi kuona manje, ndida apo baika, ndida apo. No, why guys? Mina ndise uyu tichitotaura ka tichitaura tese ndichigadzisa zvandikugadzisa panapapa. Nhasi ndinofanira kuvata ndazvipedza because inini handidi zvinondinetsa ini guys, handidi zvinondinetsa. Hanzi chii? Ndinenge ndichiita muchaona ndichaita something different. Ndida kuda kushifta izvi zvekuramba uchibhiga vanhu sometimes zvogwadza kezvo, zvombogwadza. Saka ndakuda kuti handichizoshifta. Drone rangu ritori momo randaifanira kunoita ndisvika ndichiita zvinhu zvangu, pandoda unoshifta manje. Handipane vanoita zvetourism nai vachina mahotels vachiita sei. Handidi kuita izvozvo, handidi futi kunyanya kuspecify neuyu. Yeah, we'll see. Let's see kana ndaenda, because already like pane vanhu vandaimbodiscussa navo hangu maji as well. Saka I think vamwe vatotanga kutozviita, but I need a car kuti ndinge ndichizoda, because unongofanira kutravela ka. But inini zvangu zvine ka uniqueness, zvine ka uniqueness in it. Handisi kuda kuenda kune vanoita zvematourist places chete, but handisi kuda kuspecialize naizvozvo manje. I don't want to specialize in that. Ndoda kuita something a little bit different since I like talking a lot, so ndoda kuita a little bit different. Handidi kutora nemo, but munhu akandi-inspire kuti ndizviite izvozvo ndiWoremaya wekuGhana. Ndinomuona every day face uya, muona manje, ndiye akandi-inspire. So I want to shift kana ndaenda kumba. Ndosaka paipai ndaida kuenda kumba stereki, because kuno kwacho ndoramba chikuita the same thing. The only maybe difference andinoita ndeyekuti tinomboitawo magame. That's something different pachannel. Toita magame, toita toita chi magame, they are good. Kana ndasvika kumba futi I will actually maybe ndichaimprove ndichitawo nemabrothers angu kana kune maShemarians anenge ari kumba, then we can plan kuti toitira kupi tumagame twedu, totorekodha video, tichitoita. I always watch mamwe magames andinenge ndichiona zvichitonakidza. Saka I feel like guys at the end of the day ndikangoshifta a little bit zvogona kundiitira, because izvi zvokusura uchikokororana nevanhu zvonetsa. Apa pamanje inonzi chii? Excuse me. Manje zvandogona kuita ndogona kuisa ma-subtitles.
gonna get my subtitles. But iri tachokwadi department reuyu ratiroita iri harisi easy. It's not easy. It's not easy. So ndoda kuita kuchinja mbichana ndachinja ndichafocus hangu nezvakawanda because already we have started magames panapa saka ndichamaita iwayo. I think magames number 1 chandichatanga kuita uko hazvindinetse because my brothers variko and there is another brother wangu wandogona kuita naye ariko. Kana kune Shemarians vanenge vachida kuitawo variko koko vachida kundijoina, they are welcome kuti vapote vachiuya vachifeature pauyu pangu achiuya tichiita totoplaya magames edu toona kuti todii. Nhasi ndikutaura nemi ndichida manje tone ndofanira kuedha munhu apa this night yekumbobvisa izvi zvese izvi. Muchaona pachannel pangu pachatsara nefew videos, maybe my live stream, because ndoda kuchinja the way yandaiisa nayo mauyu. Ndangoona hangu zvakakodzera kuti ndichinje pamauyu the way yandaita nayo mavideos angu ndobvisa ese aya ekudhara because handidi zvekuzonetsana pane manga unogona kungozvona kuti that's why ngandingobvisa kamavideos achoni ekudhara. Then like pane mavideos andaita nhasi matozviona kuti achisiyana nemamwe achoni, saka I think that's what I'll probably do, kungoisa kapicture pandinotanga kadiki diki pandotanga ndosara hangu ndichitaura inini. I think that way tinokwanisa kunge tichibatsirikana tichishanda tese zvakanaka. Ndo zvandokwanisa kuti ndiite hangu. Maitione ndikaisa munhu ndofanira kuisa 2 vanhu vanenge vachitaura nyaya ndichinzwa hanguwo nyaya dzavo. Handiti ndoisa 2 vanhu vachitaura ndichinzwa nyaya dzavo ndichibvisa mavideo. Ndikutobvisa kaipapa pamavideo pari kusara paine very few, tata kutosvika kuma 1000 something. Pari kusara paine very few videos, especially my live stream angu ese ari kusara aripo. My live stream anosara aripo ese, but ndoda kungochinja mustrategy then neayayo anofanira kusara aripo ayo because ayayo haana kana issue aya. Ndoda kungochinja kuti pandotanga ndoda kutanga ndichingoisa kapicture kadiki chete, handichaise picture muvideo yese. Ndo zvandakuda kuita, ndo new strategy yangu yandoda kuya nayo. But at the same time I think it's high time I have to go home guys. Ndomboisa ndasita chimbotarisa zvodiwe maflights guys. Kana paine vanhu vanoziva vanhu vekuEthiopian Airways guys, help me nenhamba yavo guys. Please, I beg you, please help me with their number. Ndaisa link, uyai mbotaurawo neni guys. Uyai mutaura muchitaura nyaya ndichinzwa ndichitoita zvandiri kuita izvi. Ndichitoita ichi. Uyai mbotaurawo neni nyaya. Ndiye ndichingonzwawo zvamuri kutaura. Pane mamwe andirikuningirira. Obviously kuti inonzi re-strategize. That's what I want to do. Re-strategize. Because ina handidi zvinondinetsa hangu. Pandangovata 1 hour guys. Can you imagine 1 hour? 1 hour. Ndimapedza rini naye akawandisa mavideo acho. Kuita new tactic. New tactic. Ndikuita ndikubvisa maold video ese andakaita. Pane zviri kuitika kuseri. So inini handidi
zvehovhiyo guys, handidi zvehovhiyo, not kuti zviri kuitika nevanhu vataitaura, no, not like that. Zviri kutoitika zvacho hakuna ambondiudza kuti bvisa, but I just decided ndega inini. Hakuna andiudza kuti bvisa, but ndini ndadecide ndega kuti there are some video I have to remove and there are some video ndichasiya zvangu. Ndini ndazvipa decision iyoyo inini, because I know what's happening. Ndini ndikuziva zviri kuitika. Saka so zviri sei? Hi Shero, hi Shemarians. Ndiri kunzwika. Kuri sei ikoko? Kuri bo, zviri sei? Ukunzwika. Okay. Ndambotaura kamwe kastori kangu so. Kuri right. Mukoma Michael Masera sei? Saka pesa ndandidzikisa pesa. Saka ndandibvise chitaura yakweyo. Okay. Ndambotaura kanyaya kangu kakamboitika ndiri. Taura. Ndichiri mwana mudiki so. Nangu kafungawo nezuro so. Saka itika nditi. Asi ndandiri graduate. Kutaura mina pauri kutaura ndiri kutaura ndakadai so. It's okay. Ndiri kutaura ndichita something. Taura zvako. It's okay. Ndandiri grade 2 ndakufanira kuenda grade 3 handiti. Saka ndakabva ndadzokorodza grade 3. Grade 2 kumba hapana ngachizviziva kuti ndadzokorodza grade 2. Saka ndaitengerwa mapeni. Handikana magrade 2 memakushandisa mapeni musingachashandise mapencil. Saka ndaitengerwa mapeni. Then ndoenda kuchikoro ndonochinjisa mapeni aya ndopiwa mapencil. Nguva yekuti magrade 2 aende kumba ndanga ndisingaende kumba. Ndaimira ndozoenda time inoenda magrade 3. Saka ndobva mumwe munhu azobvunza baba wangu kuti koivi sei mwana wenyu achinonoka kubva pano pachikoro, achinonoka kubva neyo time inobva vamwe vake. Akati anongoya time inouya vana vegrade 3. Zvikanzi asi grade 3 munhu ari grade 2 handiti. Saka akati ari grade 2 kumba haana kumbotaura. Zvimwe ndakatoita almost 3 weeks ndichienda kuchikoro kumba pasina ari kuzviziva ndiri grade 2. Nekuti ndandafunga kuti mugrade 3 mandaifanirwa kuenda ndakangonzwa kuti ticha vari kunotidzisa vairova. Ndikati ini beta hangu ndingorepeat. Saka ndaripita kudaro ndobva takunyora test paya. Saka ndakudzwa kumba zvikanzi test yanga iri sei. Ndikati zvinhu zvacho zvanga zvakaoma, yanga iri content. Zvikanzi chii chamanyatsonya. Ndikati munhingiriki macho mamakangozara zvinhu zvandisingazive nekuti tatingonyora vana maize. Apa maize yanga iri maize. Saka ini pese pandaiverenga pakanzi maize ini ndaiti maize. Ndoverenga pakati Jesus ndoona pakanzi Jesus. Saka ndikati inini zvinhu zvacho zvanga zvisingandiitire, makangozara ana maize ana Jesus handiti content zve zvakangozangana. I remember the word pop. Ndaibva ndati pau. Ndikati mapau apa ndombozivi kuti chii inonzi pau chacho ichocho. Saka like it was so fun. Saka brother yangu nobva nditi chimbondinyorera zvanga zvakaita vana maize vacho nana Jesus. Ndanyora Jesus wangu, ndanyora maize wangu, ndanyora pop yangu. Zvikanzi this is pop and this is maize and this is Jesus, not Jesus. Hakuna chinhu chinonzi Jesus. Apa ufunge ndatodzokorodza ipapo pana chiverenga na Jesus nana maize. Saka ndangozvifunga hangu nezuro ndikati naye komana ndozvandaitawo zvaitwawo nemumwe munhu izvi. Saka ndokastori kangu hangu kandachega nguva. Asi Jesus. No, Popo. Serious ndozvandaitoita izvozvo. Thanks. Wambotondiudza. This is Jesus, this is maize ndichiverenga paya. Ndinakidza. Thanks. Then inobva kwazodai so imwe yakazoitika manje ndanda form 1. Saka ndiri form 1 kwakaurawa mwana zvezvekuti mwana akachekwa nebhinya zviya nditi akaurawa zvinongoita zvevanhu vanouraya vanhu zviya. Saka unozati kuchikoro kwedu kwakuri waifamba zvekufamba zviya. Saka ndana nesystem yekuti ndikasaona munhu muroad kuti ndaimira lese ndamira kumhiri uko kwekuti nechiona zvinenge zviri mberi kwangu kwese. Ndikangona pasina munhu muroad ndaibva ndatodzokera kumba.
ene panodzokera kumba naye panasvika ndobva ndanyemba kuti ndangoti ndichingodai so ndabva ndatotanga kuona vamwe varume vanga ende mazuva iwayo waiti ukangotonyepa kuti waona vanhu vasinganzwisisikika wausingaronzwa tadza nekuenda kuchikoro kozi vabereki vanga vachiri kudi kutotya nenyaya yanga iitika iyoyo yekuti kwanga kwambora wamwana saka mumwe musi ndobva kazeni yangu yanditi no sisuzi wai tichienda kuchikoro but isusu tichangofa ka isusu apa tatanonoka manje musi wacho uyoyo ndikati but manje yemabhinya ezvezvi ka isisiri kunyanyotyisa kozi kwati zizi apa zvikanzikana ndobva tapinda mukachisango kozi taitofura mumapurazi kana tichienda kuchikoro ndobva tapinda mukachisango tiri muchisango muya ndobva taona vamwe amai vagara kumaraini saka taona amai vaya tikatoona kuti panapa apa chatomboite mai avanotonotitaura saka handizoti kazeni yangu yakangofunga seiwo agotanga kuchema zvinoita njiva zvakatanga gukuruwi zviya zvinoita kana uchiziva zvinoita njiva zviya zvakatanga kuchema achiti saka mai vaya vakabva vationa manje saka ndikati iwewo zvauri kuita kaizvi zvikuratidza kuti tiri kutoonekwa panapa iwe uchifunga kuti tiri kuita sei tiri kuwanda saka mai vaya vakabva vaenda kuchikoro nobva notirevera kuchikoro kuti kune vana vekwanhingi vadzokera panzira handiti zvinoitika maticha vanobva vanyora tsamba kumba tsamba yonyorwa yopiwa mumwe mwana tasvika kumba takubvunzwa kuimini madzokera kuchikoro tatambotadza kudzokera tatambodzokera panzira isusu tsamba iripo yabva kuchikoro saka ndipo patabva tati isusu tataona vanhu vanga vasinganzwisisiki vakati maona vanhu vasinganzwisiki mukatadza nei kudzoka kumba kozi tokukurudzirai kuti kana ukaona munhu wausiri kunzwisisa murodhi usamumirire asi mukadai madzoka kumba pakuti maswera muri musango hamuna kuenda kuchikoro mapedza mama kutozviita kunge njiva muri musango imini tikati ndo zvimwe zvinhu zvataingosanganawo nazvo tiri vana vechikoro asi maida kukuma kungeikira auiti chanjive here sha iwo andinoziva zvinoita njiva njiva inoti kukuruwi ndizvakabva tanga kuita kazeni yangu iyo inotoshayo takazviitirei wangu pane zvese hako jesusi wandinakidza zveshe wandaitoverenga ichiti jesusi ikati testi yanga yakaoma inini yanga yakaoma yanga ikambonzi ndati mamakazara ana maize ana jesusi ana paupau apa zvinhu zvacho zvavanga vachiisa mutesti imomo ina ndakutombozvidzidza anditombozvizivi zvinhu zvanga zvirimo zvese izvozvo ehe ndibvunzwa kuti vamwe vada kuti chii panapa alright shero thank you see you thanks wena ayo vanhu vari kutopinda vachidona hey precious hello precious precious wapinda wakadona zvise uyai guys mupinde come talk to me mune muchondiwaidza ndichipedza kudhirita maold videos angu ese pane nyaya guys akawandisa I have to delete all these videos guys, old ones. I gotta delete them. And I'm just see I can see, but most of them you could delete. Deleting YouTube. Okay, precious. Precious, you say. Precious. Precious, ndaona your video, your message, but I'm so sorry. Ndaona message yako ku Instagram yekuti ndikupe uyu inonzi ndikupe inonzi chiko iyi ndikupe ndikini baba freezer ndikupe zita ra B handisati ndakwanisa kuekera ndakwanisa kuzviita because my entire night was just a messy. It was just a mess. So handisati ndakupedza kugasa zvinhu zvacho. A lot has been happening behind the scenes. So ndosaka ndaita decision yangu yekuti ndimbodeleta all the old videos then ndotangidza kuita mavideo angu ndichiisa
face yangu chete inini mainly ndisingachashandise ma-screenshots a lot because zvinozondikanganisira pauyu ndingikini yangu video yangu ine mamwe andoda kusiya inonzi chii ndikati kandi ikare yese rikandimbomabvisa I'm pruning. Let me prune. No, handisi kudhirita ndoda mamwe acho precious hausi kuoneka chaprecious internet ndingitini yako inenge iri kunetsa so aibvudza handisi kubvisa ndoda kusvika pane pandoda kusvika mastori times ese andibvisi but mamwe ekare kare ndakumbomabvisa plus ariko kufacebook already but kuyoutube ndoda kumbomabvisa mamwe kufacebook ndichanobvisa ndinoona kutoti haya yanguwo ekare kare nomabvisa ebvudzi ndomasiya because they are part of how I started my YouTube. Excuse me. They are how I started my YouTube, but mabvisa it's too old plus him. It's not even worth it kuti uramba uchinzi wakatora screenshot rangu saka ndingobvisa asazoita issue yekuti plus iko zvino izvi manje ndakuda kuti pandoita ndaimboisa mascreenshots mumaikira mukazviona ndikati ndaiisa mascreenshots euyuyu enhankrani emacomments I changed that because ndakazoona kuti no unogona kusa comment yemunhu chi ndiani yavaichi iyi kandibvise inge review mareview yemasongs ndomasiya mamwe acho ndobvisa mareview yemasongs ese ndosiya Tanya Shema. Yes, Shema. Why you Shema? Ndaiona message yako. Ndaiona message yako sha. Reply why? Sha elotika zvaswera zvichiitika. After live yeduka there's a lot that happened behind the scenes. Kushikana 10 a.m. Ndinga ndasindavata 2 hours. Shit, very sorry. Saka izvizvo ndikutoona kuti ndikutotega nditotaura ndichiita zvinhu zvachoni zvanzi Tanya zviri sei saka tondiudzawo nyaya chimbondiudzawo kanyaya kako kawakaita kandakamboita ini hello Shema ndirakuudza zvakaitika nezu chii chakaitika handiuza nezuro ndakangobva online ndisina kana eni ndakangoingira handi wakazviona zvakaitika ndezvekuti kuno kwakune mhepo yakawandisa zvibereki saka kuno kuwaterfall kwakabva kwadonha muti saka muti upo wakadonha wakambva wanorova tambo dzemagetsi wadonhedza tambo wakanodonhera patambo dzemagetsi saka ipapo ndopakabva paitika foti ndobva angodzima atozoya nhasi around ku-pm sorry but haiwa it's okay
ndakarwadziwa zvangu ndaida nezuro ndaida kutonyatsogara palive but hey ngati ndakaganhurwa nemagetsi. Yeah, ndakutoda kutopedza kudelete ndikudeleta maold videos. Kuri kumabvisirei? Kuri kumabvisirei maold videos? Ndoda kuita new method yekuita mavideos. Handadi kuita zvandaiita kare zvekuisa mascreenshots emacomments kana Alright. You upgrade your page, right? Alright. Zvokuita mascreenshots pamareview emasongs ndomasiya akadero, ndomareview andomasiya. Where is B? Where is Sano B? Where is he? Sano B ariwo comment section apo. Siri yapinda tu. Sano B yaipana. Sano B anopano. Sano B tiri kudai panapo. Ko where is Ru? Ru handisi kuziva kuti ari kupisha. Arambidzwa na Sano B. Arambidzwa na Sano B, I know. Handakamunyima my twin sister. Ndikati handakamunyima my twin sister here saka ndopandakubatirwawo pana Ruwa. Ndinakiza. Sano B avapo. Alright. Plus nhasi pane vanhu vashoma. Ko vanhu vari kupi? Where are the people? Pakati pewiki kapanapo. Pakati but iwo nezuro yanga iri Monday one. Nezuro yanga iri Tuesday, I mean. I don't know. Pamwe wanda kuti ndanonoka ndizive. Pamwe wanenge wasingadi kuenda palive everyday wawana. Zvongodepend, I think. Okay, alright. Zvongodependa. Ini ndaitombotiraya kuuya live but foni yangu yanga isingaconnect manje. Amene kuti kubva kare chaiko. Zvekuti musi wayakazoita uyoya ndakafara. Ndakatanga ndaona face kuti ndiani munhu here akaita sei. Mike tione face ndozokuisa apa. Mike. Handisi kuona ni rima. Isapadhuze ndakutanga ndaona Mike. Nazitombomuonawo Mike wacho ne. Ava ndinomuora ndamuona. Zviri sei Mike? Ndamuziva. Mike aenda. B. Iwe yapane iwewe. Iwe musipanda mugumu guys. Butle. Amugone kuita live yenyu musina kundidedza. Sei. B zviri sei? Sano B muri sei? Madi. Bozvo kuti tsana. Yes Butle. Daru. Hi. How are you? Sibanda, how are you? Bushle oro. Is it Bushle oro Buhe? How are you, Bushle? Still boat. Fungo daru that now ana bia. Tiripo kuti ngaende network yangu iyi ndikandiswape ndise kudhata. chichakuitika. Hello. Ndini ndaswapa kuenda kudhata because yanga yakunetsa. Hello. Yebo. Ndaenda kudhata. Yanga yakunetsa. Saka zvaita. Ndaisa kudhata. Butle. Guys, mukundinzwa here? Mukundinzwa? Ndakunzwa manje. Ini ndandisiri kunzwa.
Yes, Shero. Tsanotanya ndawambotambira kucomment. Ndawambomira kudzoka Tsanotanya. Muri sei? Zviri sei sei? Ndinobhowa muri sei Ndiribo. zvenyu? Yesibo Esikati changu zvako. chibhebhi. Esikati Hai chibhebhi. baba. Night rider chibvire. Esikati changu chibhebhi. Okeseko nhasi musoro nditsvage tudora. Ndaisati madora musoro kausikuona here nhasi. Hawa isatudora shuwa musoro. Kana ndingozisi Shema tichipo tatoisirwa musoro naBeauty. Network yangu here guys. Something is wrong network yangu. But you're right. Nenda kutorwa maselfie kandidai. Hatikukona. Isa muri sei nei? Ndindozamuoda. Ai mbozo kuti uita sezvo. Zvakadhakwa izvi. Tichadawo. Zvese. Zvese zvakadhakwa. Kokataripi kona imi kahleko. Kahleko asati ageza. Ndambomuti enda unodya porridge. Wezera rake wari kudya porridge saka ndambomuti tanga wadya porridge uzouya. Hello. Iwe rako wapedza. Ndapedza. Hello system. Inini? Si Shema mastika muri kuita sei? Shema rustika network yake yakadhakwa nhasi. Tasiwa tiri tu naibi. Tasiwa tiri tu. Kuzvoramba. Ingado nongoziva tagara tongosiwa tiri tu. Nzwa manje bhibi tapusha iwe. Kuri seiko nguku kuDurban. Durban asi kuri kunakidza kwangu chidziya. Uko chidziya? Asi wakuripo. Kuno kumanje wanga kazuva kacho kanga kachibhuwa iwe. Kazotanga kubuda kwangu chidziya ndosaka ndandichiita izvi. Ndosaka ndandichida idzo bhodzi nayo. Hauna ndo basa nasi. Basa raenda asi ndakasika kupedza. Thingi. Okay. Ndakasika chimbonzwika but mhene kuti sei chimbotendera. Power network. Chimbotaura nyaya chimbonzwa hangu nyaya. Chero chimbovhuna musoro yekuti hinda musoro azoitwa so. Bitu zichichaitika musoro. Why musoro wadai so? Unoona kuti chii manje umbochinjawo kamahairstyle aka kuti steka tisingada kuchinja mahairstyle zvakaoma. Aya haanetsi kaya. Tuma bush log scout hatunetsi. Tachita netauro nyoro zvangu neraketi. All right. With the tennis racket. Sisi Shema. Vanhu vava vanamborara vada kundimutsa manje neusiku. Hanzi Shema bisangowani musoro. Gaizi inzwaiwo. Hanzi Shema bisangowani musoro. Imi handiite izvozvo. Zabvise ngowani ipi. Kana. Not now. Ndichazoibvisa ndaenda kuZimbabwe. Not now. Kumura ngowani. Handibvise. Asodorara. Shema. Zvichana zvidiki kanga ndogara ndakuudza vanhu. Nezuro handisi kuti hachina mbobvira chauya papa online. Ndati nezuro hachina kumboya ndakaedza kuchimutsa kuchirowa ndakamuka ndichitoona anonzani Tanya achitaura nesista yake then pane kababy so saka kubvira ipapo handizoti ndakabatwa sei nehope. Ndakazongomuka I think ndamuka usumangove kuma2 pandatopepuka kuma2
ndopandotona iyowe vamwe vanhu vanga vatori bhizi ndikati wopedza che dzakangoti unenge wakandiita kani. ini ndarara ndofunga kumapasti 2 nhasi. Wakunyeva uyu wowarara kuma2. Ndarara kumapasti 2. ini ndavata ndopa 11 to 12 to 1 ndobva ndatomuka. Apo mazuva ano asi kuti mashort nights kani. Nezuro pane zvakaitika after life. Chii chakaitika iudzike vanhu hazviite manje. Aiudzike. But what I can say is media zvino stress. But otherwise madyeko nhasi. Nhasi maruzirira ndanga ndichidya good meal. Ini ndatosuwa sadza kosadza ndatoona weekend kwandenda kwasisi. Nhasi ndadya rice. Ndatodya rice zvangu. Wabikirwa. Network yangu anzi mawana. Unoziva ndotamba manje nini Shema. Inini ndine nungo dzokubika saka ndinobika musi weMonday ndozozvona musi weWednesday. Wednesday. Hey, kana zviri sei? Hi ladies Kara. Yes, Shema. I'm so happy Sisi Shema ndogara ndichitadza kupinda. Network yangu inini inomboita mambara kuna kuti munhu arikutocomplain kuti network yangu ma1. I'm so happy ndozvandapindira chete kuti thank you. Nekuti mapinda mubox. Tiri kwese. Tiri kwese. Ndafara dzingaite Shema. You know, I was wishing for this moment. Nguva dzese dzindotadza kupinda ndiri kubackground. Wakambopinda here umu masana mbokuone wiwanire diskara muchiboxi. Ndiripo recently pataita random talk I'm sure neShema family ndiriko kubackground but ndakatadza kupinda. Wakapinda here umu muboxi kana kuti hauna kukwanisa kupinda ndozvandikubvunza. Handambokuona wani. Ndandiri kubackground which means only the host can see you. Then but mama kawanda maitosvika almost 6. I think it was 4. Right. Yes, Ru. Yes, let's Carol say. Uri kupi we ladies Carol? Ndiri born. Ndiri ku Durban. Ku Durban kuri sei? Ku South Africa kuri sei? Kuripo kuna biu yo biu sakauma kanogara paseri pangu kapo. Network yangu iri kuite sei komana ngaisadiro mana why? Muri padhuze. Ari papalito paseri apa ndikamudedzera anotodaira. Mina ndite so sidaira. Gaitore charger. Mukuona kuti vanhu vari kundiwanzira kapanapa Skar. Anzi vanhu vasuzoti hekati yakabva kupi nyatsa kuvaudza kuti hekati iri kufamba sei nyatsa kuvatipira vaudze kuti kari kumboita sei kamufana chihanzvadzi chako nyatsa kuvatipira. apana makoti here because ndozotaurisa ka pana pakazarana makoti wakawandisa. ngavamuchire ihanzvadzi yangu kayoru. Charger yangu ngirine phone yangu ndakanga kuchaja guys. Ndanga nachitotora charger. Panoitwa malive angu pakasiyana siyana.
Iri bhori seyako. Hello people. Hello. Indi muri We're kundinzwa waiting here. for Hello, you. how are you? Muri kundinzwa? Ya ndikukunzwai. Ini ndikukunzwai. Yebo. Alright. Tiri kukunzwa Shero but asi kukuona. Ndana anotora Ya charger na wakuoneka. pandinorekodhera tumaklipi kwangu ndeuko. Pandinoitiro live ndepanapa. Asi kutoona tese ari kuona. All right. Yes. Uripo. Ndiripo. T-shirt yakasika. Iri kutumira akati anzi ndakaitisa saka handisi kuziva kuti haufa ndisataura naye. Akati akaitisa uyu wachona handisi kuziva kuti yatumirwa here because ndane time ndisina kumufonera ndichamufonera mangwana handika. Alright. Tanaka iwewe t-shirt yako ikasvikira come to think of it ndekutozvifunga izvozvi. Tanaka t-shirt yako ikasvika here. Please ndakanzwa kuti yakatumirwa neDHL. Uri sei iwewe nginiwe? Ndanda kusuwaka. Florine. Lori. Ndanda kusuwa wangwatsuwa here. Ndiripo. Sure wadye nhasi. Wadye nhasi. Ndadya sadza nemukaka. Nei mai vako vari kurya raisi kawo. Iraisi kei. Vunza kuti mukaka wei. Vunza kuti vadya sadza nemukaka wei. Wemombe. Muvunze kuti vadya sadza nemukaka wei. Muvunze. Wadya sadza nemukaka wei. Taura waunotaura. Wemombe. Taura waunotaura mazuva ese. Beef. Oh. Aureve shamwari. Beef handiuzivi. Wakaita sei mukaka beef? Mirai 1 minute. Uyo ndinonzi utywalere. Alright, ndaona. Unonaka. Iswala uyu. Zvakaoma. Anoti mukaka webeef ndakadambuka nekuseka musi wandakatanga kuzinzwa. Buhle apinda akadropa nditi buhle baya lingi udzoka na uzoona kuti waitofa. Buhle baya lingi. Let Skara tell us random story. But Mira read Skara ndimbotanga ndataura ndakafogne uyu. Anonzi forget ndeupe apa manje makundi confuse. Forget ndimai, fulo ndimwana. Fulo mwana uyu. Fulo. Kana makupinda munewe makati fulo. Alright. Saka ndasuda undiudza kuti chifulo. Lechi zvacho. Anything. Teroka. Nezuro waiti. Ndiani waifamba naye pepe? Anezuro waiti. Nezuro. Nezuro naendiri kuchikora nchinyora. Wakanyora chii? Ndakuona wani. Waikopera iwewe. Ndakazviona zvangu. Waikopera ndakazviona. Ndasakopera. Shuwa. Ndasakopera. Uyu wakamutarisa ava pakagara panext pakubva wati tione wati pepeni. Ndiani peni yawakanhonga pepe? Peni yandakanhonga. Pana peni yandakabva nhonga. Kakaipenzoka iye. Gredani.
Dream grade and uri Grade iya, mu iya. grade 1 kana 2 uri mu grade 1 iwe dream grade 2. yeshe mu grade 1 zvakangofana 2B Ngunyefa unandiona. uri mu 2 iwe uchindiudza uri mu Ivi grade 2 mangwana ndiri mu 2 Hanzi 2B1. aiwa tangu wandiudza magrade 2 aripo ndiudze Okay. Pana 2C na 2A na 2B na Ih. 2. So nende mtu anini? Hanzi ungori 2B. Wabatwa. handakuonaka wangori mu 2B wangochiramba wani ngosiri mu 2B here Anambokopa pai. hauna Nangeri klayo nengadona pasi. Hanzi yangeri klayo yangadona pasi. Nangeri klayo nengadona pasi. Badai ngapaya mwa muno. Pada mwa muno ngachindi ndingi. Pada mwa muno ngachindi toza klayo nengu saka pada nunga klayo nengu. oh saka paida kutorera kreno wakadi wakatiza Nanga ngoi nunga. voita sei Andaidzosera hangu mengeri. Andaidzosera mengeri. mubhegi rako riyeriya Hanzi mbegi mubhegi rako riyeriya Pencil case. Ndakaidzosera pencil case. ndovhoisaka mubhegi handiwa wakazoisa mubhegi rako ndakakuona wakazviona ndakakuona Ndakaisa pencil case. pencil case iripi yakanakisa ndandiziva kuti ndeyeblack ndanga ndichiziziva ndandiziva ndeyeblack Hanzi ndebli. Awesingazvizivi. nekuda kwei tanga ndichiziva Ndakamuzi kunova. but wakadonedza mari kewewe Mari? Ngati ndakadonedza mari. Kudonedza mari nini? Handini. Ndini. Uri grade aniwe. chimbotaura neavava unoda kutaura newe Uri grade ani. Wapi wao? vari umu muchibhokisi Ndiri grade 2. Uri kudza kupi? Belleville. Ndadzidza kuBelleville. unetisikana waendepi Kubelleville. letisikana dona letisikana madona mozopinda kana uyu apedza kutaura taurai Hello. Taura Hanzi. Ndadzidza kuBelleville. Ndadzidza kuBelleville. Oh. Last term ya December waita namba ani? Next year December. Term ya April December. waita namba ani? Hanzi last year December wakaita nambani? Nenza ndakunoku. Oh, saka uzi. Asi wakaita nambani? Number 2. Number 2. Eh. All right.
Yes, Fulo. Ela ndotaura ndandida. Ukutaura neni? Ndiri bo. Kuri sei kumba kwenyu? Kuri bo. Maswera sema Shemarians. Ndakuno chibashuka kai wewe. Yes, Tanaka. Ma? Zviri sei? Ndakuno chibashuka mama kai wewe. Ndizvaizvo Ikani yekurara iwe uri kusileya. Ndishuka. Ndakakuona inini Handidishuka ba. chibashuka. Museuye mama panga wasipo paya. Wakabashuka kai? Nendina sisi wangu. Ukawanzvenga sisu kanobashuka iwe. Kana ndaisa mtika. Izo mti. Iyo. Alright. Hello Mwari. Kune vanhu vari Kunoku ndiri kunzwa kunditsara kubreka network yako yakataka. tichimbodzikisa uyu tichizotaura mangwana ndika. Alright, iri bo. Mirembooneka forget first. Sister forget Fulo. Alright, baba yatambotamba ngatimbosara nemagogodera edu aya. Bye bye. Ngatisare na sekuru B, mbuya Tanaka, vateteru, mainini buhle. Omari apa pakona akangoti zi. Misizi. Chero ndiripo ndikumbotanga ndani. Tanaka mupenyero. Tanaka mupenyero kana takastick. Tanaka mupenyero kana takastick. Upenyu naishona ngachini ngachibwaira. Hasi kumuva. Hapana here ane cocktail yekumujamba. Aiwa. Iwe angachimuva maziso angachibwaira. Aiwa wakochitoni naishona maziso ako angachitogo move angachito. Jesus. Yes, Tanaka. Jesus. Yo, we got my colors. I am no live stream nasi. Yo, welcome my colored. Welcome waru of Adona. Adona. Ngawa. Tanaka. Ndambotarisa ndakuzokuita niki Jatwera. Ndambotaurisa ipapo kana kuti ndaida kudza kamwe kanyaya kakamboitika ndichiri mudiki ndichikura. Taurai tinzwe takateerera. Talk. Saka tatiri kumusha kwedu kwachiota. Saka isusu huni kwedu kunonetsa huni shero, saka isonotsvaga huni kunonzi wildlife mission. Kumapurazi, saka toenda unotsvaga huni ikoko. Saka rimwe day ndaenda namai vangu kuhuni. Taenda kuhuni kuya. Anoziva zvinonzi musango hamutaure zvese. Taenda kuhuni kuya. Shero ndibva kwauya gondo. Vandayatoti sva musango kamushero. Mai vangu ndobva watanga kupopota. Saka anochi chakangoitika. Ndobva ndati ndakusanofamba kuenda kumba. Ndobva zvanzoni kweiwo wakambona kuti vanhu vauya vese unogoti wauda kuenda kweisusu. Ndikati motibatira kumberi mukunonoka. Chero ndobva ndada kutsiga huni. I'm still remember kuti hata yakabva yadonha. Handizoti munoti chisco mazeso toti hata that chaunogadzika apa. Kana ringave juice raunogadzira kuti usarwadziwe. Ndobva radonha. Saka pakadonha hata iyaiya manje indakabva ndangogadzika panobva ndangotura shingari yabva ndazendamusa pamuti kwakugara. What I still remember is ndakaona hanzvadzi yangu inotera mashure mangu
ichotsviga uni chero kutotienda patinanda kuzvisa mupfungwa kuti vanhu vatoenda pandangoti rega nditakure svinga ndokutanga kufamba ndakatombotora time ndakagara musango muya mandiri ndega apana mai vangu vaenda amheo kuti zvakafamba sei apa ndangosara ndega ndobva ndazoti pati vanhu vatoenda ka ndokutakura svinga unoziva ndakazosangana namai vangu ndakutobuda kunze kwesango vakutotevera vabvunza vanhu nai mambono mwana wangu nai mambono musikana anga ari ega aine huni vanhu vachingoti hatina kumbomuona vachitosangana navanhu vachitotsvaga huni chinzi hatina kumbomuona ndakasangana navo ndakutobuda kwakaperera sango ndakuenda kumba unoziva havana chavakataura vakangosvikonditorera huni dziya ndobva vatakura kutotera kwakuine sister yangu nebrother yangu ndotera mumashure mangu iyo havana zvavakataura ndobva tasvika kudhuze nekumba vakachoti votanga kunyatsokuta charume vangu vaitaura ka vaita ukatanga kupopotera unopopoterwa kusvika amheno svikanzo ndogara ndichikutsura kuti wangu wachidzinga makondo wanga ari makondo ako wangu wachitei unoziva kuti ndaisabhilivha zvokunzi hanzi emasango anohera anoita sei zviya zviyaka ndakazvionera ini zvikanzi dai waendeswa pane kunonzi kumajeke zvika dai waenda ikoko anodyiwa neshumba nekuti wakapusa stereka haunzwa uteerere chero nanhasi ndoti ndikambozvifunga soka hana yangu inorova shero nekuti ndaisabhilivha zvezvekunzi hamutaure kuti wati shero paukaenda kunotsvaga huni vamwe vakatotsiga huni vakaenda vakakusiya sei shero takaenda tese kuhuni handiti tikatosvika tikatotsvaga huni saka inini manje bva makondo achichema ibva tanga kuzoti svasva handiti tinodzingira makondo kuti asadye huku zvatinoita kana tiri kumba ini tikuzvita ndiri musango wapabata handiti and then ini bva ndangoidzwa ngoti ndakusanoenda kumba makatungamira ndaibata makatungamira ndakabva ndati ndakusanoenda kumba handiti ndakusanofamba zvikanzi kuona ugosanofamba sei isauya tese ndozvapakapedzisa kutaura mai vangu saka ini bva ndatotakura kutsiga huni and then hata yangu ndokubva yadonha saka ini amsiremembo ndakatona hanzvadzi yangu ichitakura huni dzayo vachitofamba kuenda saka ini ndakafunga pamwe akusanotungamirawo handina kutomboona kuti ana mai vangu vakafamba sei handina kuvaona shero vakandisiya ndiri musango ndakagara ipo pana ndati ndakusanoenda ipapo ndakatombotora time ndakagara vagofamba vagoenda ndopa vakatanga kubvunza vanhu vachiona kuti hatisi kumuona sei because hataumbenyosiyana ndopa ini ndobva ndazongoti rega ndiende ndasiyiwa ndakagara pepe ndikwanisa rega nditeere kuti zvandasara ndiri ndega wani handisi kuvaona ndokusosangana navo vakutodzoka futi kuzonditsvaga nekuti vanga vasina kundiona kwese kunoti kwese kunenge wakutoona kuti munhu ari ukoyo but havana kundiona because kwekusina miti waandastenda yes kunoka ndochinonzi chadzimira chachona here I think handizviiti ndopandakazotukwa nzanga wanga uchidzinga makondo anga ari ako here wanga uchidzinga musango nanasitotya shero vavaudzwa kuti wadzinga gondo vakazozondiudza tabuda musango pavakazoya zontora pamundo pavakazotera kutanga kupopota hanzi ndaisiwa kumba hey that's new ndasingaziye kani vanonga makatobatwa nechadzimira muchifamba hatisi vechiti hanzoni haiwa kupi kuna hazviitike ziya ame angu akanti makondo anga wachidzinga anga ari ako here plus iwo tamboya tese wakuti wakufanoenda zvikani dai waendeswa kumajeke kune shumba wainodyiwa neshumba ikuko mheno zvako avo kwachota ndokumusha kwedu wena unobva kwachota kupi kwamureva nhema
mburi kwachiota cheko kumberi uko kumasekwa kwane nguo kutodarika kutongoti ya kwane nguo handitika ndokwana sekuru ngoti sekuru wangu inini wanga vanhu vakadzi hobvu saka gogo wangu vakabva vaenda kwamureva nhema asi vaibva chikwane nguo kwapindura isusu ini ndiri kwangu kunonzi kubumburwi takagandwa nemaseke isusu tiri ukoko kwamureva nhemo kanzi murema tienda ukoko zasi minda mirefu kozi ndirana sekuru vangu vanobva kunonzi kwanyaguse iwe ndobva kwamureva nhema shamwari tinoreva nhema dzega dzega hanzi kwanyogufe chiiwe ndo chinonzi chikwanyogufe unoziva kwamureva nhema manje zvakuzva kwaita manje ka waituka yamuka muna mupfuura handiti ukayamuka muna mupfuura handiti ka sango riri paunongoyambuka handiti rukova paya sango riri kumwe kwacho kuraiyeraona saka asitirememba mumwe musi taendeswa kumombe shamwari nganzende munofudza mombe vafuna ndiri mufana unoziva nekuchochora kwangu kutaurisa uko ndakarushamisika ka nekutya handina kumbotaura zvakawanda wanda ndekuti ndikada kutaura zvinhu zvezvo inove ndabatwa muromo kutonzi nyarara kuti ewe zvakafanira kuti ari maferi zvezvo yanditi kuchine mhute handiti kuchine mhute taitoudzwa nagogo zvangu kuchine mhute makusenseni pepa waiti ukaenda kurukova waitoona ndege uchitoona anonzi hanzi ndege dzichitouya dzichitolenda pepai wotoona vanhu vachiwacha vanhu vachiimba vachiridza ngoma vachiitajuzu iwe zvekuti njuzuka njuzu taidziona pane atimoziva zvimawotafo zvezve ivo vanozviti kumangondo vanokuti kumangondo kozi mvura yacho mhino zvainenge ichiita so saka ndini ndakatodzisainekoko kuchera ichienda padziva hombe kwaimhara ndege gaizi saka dzadziri flash ndege idzi kwaitorira ndege kunenge kongori nezvinhu zvakawandisa kuchira ndege dzichitouya nonzi chimatrena aya ichitonhingirikina uchitora zvinhu zvakawanda wanda ukangobufura chete unoshayika kudhara ndaizviramba iwe zviriko ndaizviramba ndo zviriko manje zviya kana zvipoko waizviona iwe chinyarara kwadoka kunoka kuna izvozvo une mushongere unoona chipoko uri mushongere aiwa chiro usina shamwari unozviona different story unoziva shero vanhu vanozorara vachivhumuka guys bye vanhu vanozoti takarara tichizobvumuka aivo zvitaurei dzimwe ka taura dzipi manje ei vedu wewe yebva ndafamba tava pa 342 vavideos unoziva kuti shero ndanchitraya kupinda muchibhokisi iko zvinezvi zvasiyana nezvataita kudhara alright shero baba ichindidonesa kuwa kutoenda unzweini wamboona kuti nguva idzodzi mangwana kubasa ndechisazodi kumuka dziri 10 zvadzo tachinja nyaya yakare tatora dzimwe gaizi network ndatomboti wani shero ndanga ndiri kutadza kupinda muchibhokisi kokangoisawo fesi yako
zvasiyana nezvakudhara zviya. kuda zvinhu tikuzvinzwa kuti zvasiyana todomboona fesi kutara nechipoko ashamse ipapa tikutara nawe chipoko chiricho chipoko chacho jokes zvako hakuna chipoko kana hakuna zvipoko kana muri kundinzwa nezveyekera ngaichinje handisi kukunzwa inini but kana muri kundinzwa tachinja Shero. Ini ndikatoti Shero ndandiri kutizoni ndabvira kudhara ndichitraya ndanchitadza kupinda. ndichinje futi network. Network yako iwewe Shero. Uyu munhu ari pari. Mina ndise futi kungoti ndakarara chete handisi chipoko ini Shero anondiziva. Ndandiri chipoko Shero hatomboedzi zvipoko apa. Taurai nyaya yakanena. Wanzwa here weB? Ndawa. Taurai nyaya yakani. Shero haedhe zvipoko anoedha vanhu chete. Dai anga asingatondiziva hatombondisi papa ndiri murima kudai. Mamchiiko ndangonzwa pekupedzera matii. Shero hadzina kumbi unozozvionera paunenge wakudzokorodza kuona chachimunya. Kumba posta kupi zvandisiri kuona. Network yako Shero. Kumba posta apa excuse me. Aiwa ndatokanganwa that day kumba akati kana usingatinzwa unozoona chachimunya. Alright. Saka uchazoonawo chachimunya pese pausina kunzwa Shero. Iripo. Handiti iripo bye B na Ru. Bye. Okay, see you. Kona Shero. Konyasha aripiko Shero. Nyasha wedu. Nyasha ari kuchikoro, ari kusiti yake. Nyasha anogara kuBangkok. Alright. Ko chimbomutauyewo zvekuweekend. KuBangkok muna kuziva here? Kure here? Like from Joburg to Cape Town. I've never been to Cape Town, but Chanda Zanja neighbors is 10 hours. From Joburg to Bait Bridge. 10 hours. 10 hours. I think Sakakure. Joburg kana kuti kusvika Limpopo maybe. Sakari kure. Plus izvo zvanga chinyora my exams. Alright. Anozoya kana apedza. Menoti ari kupedza rini, ari kupedza this week wati but kana ndikanyatsokuona mushe kuti zvikafamba zvakanaka zvikabalansa I might go home this month. Problem iri kuitika ndeyekuti right now flight yatiri kuziva kuti iri kuenda iri kugumira muSouth Africa. Ndo problem iripo. Iri kugumira kuSouth Africa. Then from South Africa kusvika kuZimbabwe ndenda kutenga. But ndinogara kuZimbabwe kuenda kumba kwedu. Mumboya mumbotoni. South Africa ndoyozoitei. Vanomboya kugara 14 days. Munomboya mogara 14 days. Nhasi taita research tikaona kuti from here kusvika kuSouth Africa I think it's about chongoti $700, $700. It's an example. I see definite one way check. For meaning kuti ini ndinoda kubhadhara $700 handiti. Then ne extra luggage. Then from there musikana akaenda because achivhunza musikana akaenda from uri kupiwo Veronica?
Azviite because musikana anzi akaenda asvika ikokoko kuno airambidzwa akaita 3 hours achizama kuita check in achinzi azviite kuti ukwire ndege because hanzi hauna zvakati akataurwa zvinhu zvakawanda zvaanga asina. So akazonzi ngadownload zvimwe zvacho zvimwe zvikazodidi zvaiekera zveshe. So now akazoningirikina musikana waya zvaakazoita akazonzi chipinda hako but akambenga apinda busy. Imene inonzi kata here kana kutiekera ndege yacho handizoti ndo mapronouncero anoita ndo iri kufamba kata. So ndobva vati iwewo hauswe kuSouth Africa, hausi resident wekusouth Africa, saka unofanira kunge anzi amen because vakamuti tione covid test tione hanzi chiapu chemuSouth Africa chekuti unofanira kuteedzera marules ekantri yauri kudarika nayo iyoyo. Vavarati anga asina, saka vakazozvigadzira paairport zvinhu zvacho izvozvo izvo. Then nezvimwe amene kuti chii, then vamwe bva wafona ikoko amene chichaitika, saka vanga vakumuti iwewo azviite kuti uende usina another flight ticket from South Africa to Swaziland. Musikana wayo watakava tikatamba naye panapa ndiwandikutova nezvake akachema akasvika paairport. Uri kundinzwa? Ingana akafamba busy. Kumbobvumira wani mati kuti Tiri kunzwa wani. Akatochema asvika paairport, saka anga ananyasha tikatoita video call papane tivanhu tishoma shoma ipapo paairport ndinonga papanenge vanhu vasingapfuure 20 varipo. Saka manje ndada kuita research takuti ngationei manje kuti kana richibva kuno kusvika kuSouth Africa mari. But chiri kundigwadza ndechekuti inini ndikakwira ndege iyi ndienda bhadhara luggage nendege iyi kusvika kuSouth Africa ndozokwira ndege imwe from South Africa to Zimbabwe because handisi kufanira kubuda from South Africa to Zimbabwe ndobhadhara futi excess luggage. Iwe usaita zvekuseka wangu, ndadangofaka 1 ndotora kana kuti iri Emirates ndinozwa ndafaka 1 ndabhadhara mabhegi angu ka1 but handizozivi makg endege dzacho dziri kufamba kuti makgs mangani. Ipapa manje ndo pane pari sick and handisuzwa kuti ndege dzacho dziri kufamba from South Africa to Zimbabwe dzinonzi chii, handitombozivi. Saka ndoyemwengeri wei Fly Emirates. Pakavharwa nyasa akaenda akasvika pakavharwa. Ethiopian Airways hanzi pakavharwa, saka nhasi ndambozama kuvafonera. Tarisa pane inonzi Mango, should be inodarika ichienda, it's Zimbabwe, then from Zimbabwe to noenda kupi akangana kuti noenda kupi ukaflya neMango. Mango haiko here koko Mango. Kuna Mango. Like kuna Mango kunofamba Emirates nesafari iriko. Sakawandisa but what I know Mango handifungi kuti pasadamboiona pandichisaka maflights Mango. But itomboiboy Emirates neningi neEthiopia. And Ethiopian I think Ethiopian yanga ichazonyatsoti chipira maybe. But ndazama kuvafonera nhasi kuti ndifone ndinzwe kuti vari kutanga kusvika rini kunoko. Ndavafonera havana kudavira. Guys, kana pane munhu anozivana nevanhu kuEthiopian, help me please. Ini ndiri kutoda visa, ndoda kutombobuda muSouth Africa. Tende epi kuwana B. Ndaenda kuUK. See? Okay. This might be an option. Ndaenda kuUK. The Mango is domestic airline yeku Also Mango it's akwenda kunani kuUK. Yeah? I wanna go to UUs. Ndoda kuUK. They're not trying to Canada. I don't know Queen. Why? They're not trying to Canada. Then from Canada, ndozoenda kuUK for tour. Like why? Maybe no one. Just like 5 reasons why you want to go to Canada. No, 5. Not really 5, but I'm just going there like as a tourist.
ndinoona I'm just visiting ndichimboonawo nzvimbo nekudidididi ndozvandoda kunoita. Yeah. That's all. Nothing more. Ndoda because ndakato apply for a Canadian traveling visa. Iwewe wambotoenda ku-UK apa yachinja yakuCanada apo wakuti wakatoapply zvokuCanada inga ndati kuCanada ne-UK. Aiwa ndataura wani inga ndati unyepera iwewe vanhu Unity K hama ndakatoningina nezuro ndaitocheka nezuro ma traveling chakadaro as a tourism zvangu ekuenda kuCanada ne-UK saka zvitori bo. So ndaenda ku-UK. Ndati ndaenda kuCanada then ndabva kuCanada ndichazoenda ku-UK. Serious, ndombovhizita ndombwe. Yeah? Unochitengerwa nani ticket? Pane one and sponsor ku-UK. Ndiri sponsor ticket reku-UK. Kune mablesa kunzoko. Kwete anarurwa. Ndati kune mablesa kunzoko kwete anarurwa. Try website inonzi Skyscanner. Yes, that Skyscanner, that's the one we use. Ndoko ndotengera ma tickets, but the thing now Taku is ma agents anenge ari paya vanenge vachitengesa ma tickets but kusina ndege. Ndo zviri kuita vanhu vazhinji. Vari kutengesa vanhu ma tickets but hakuna ma flights. Saka ini manje ndakaita ndakati kuna Nyasha enda ku airport kwacho ikoko unonditasira kana uyu vakavhura ubho nditasira to but say to confirm kuti ndege yakati iri kufamba. But the thing now is ndachida hangu Blessing uri kunzi uya hako ku-UK. I don't know why people are asking you to come. Who is that? Ndiani kwati ndiuye ku-UK? Rose. Wow. Rose. Arundida ku-UK. Hey. Pangoba zongo shoda chiteni ndipika babi. Otherwise, wada watu manya Instagram so. Utara zveInstagram. Nenda tomudza kuti chitombonditumira mapounds acho ndimbodya mari yababa wako first. Ndichiri guys, ladies kala azoenda nekupi? Asuziva nei. Mira ndimudedze toni. Mudedze. Iribo. Mira ndimudzo tanzi huya. Mandimudzo tanzi nashema huya. Adona handisi kuti azongodii ngako. But from KLM ichi chinonzi KLM guys. Kuala Lumpur. Guys. What's KLM guys? Kenya. Kenya Airways. He was at the Chinonzi KLM guys and this passengers and this KLM. Guys, dzimwe nguva ndombofundika ndombokwata kuti ndikaramba ndikunoka inogona kunzi kuti kwane imwe wave of Carolina ndotadza kubudeka munomu ndoita 2 years ndakangogara munomu kana guys zvoitawo here guys. Asi ndafuriza ndini tione dakusara link hauna kufuriza vanhu vacho vasikuda kuti vazotaura nemunhasi apa ndinawo Tonya Dona uyu Tanaka wadonherei Tanakadzoka sha ida KLM maybe very soon unenge wavhura maflights akawanda but ndine kafiyeke kuti ukaramba uri uchingoverengerwa uchitiyekera
anogona kungonikirikina Nditewe kufonera. Hello Mwari. Ndombofonera Scar. wanzekera ine uyu kega ndidzokera putoni Kune vanhu vari kunditsara mari. iwe Changu chesizi. Antina shema chidzoka ka 2 minutes amana ndada kumboona. ngatovata Pane zvaro. Mira ndikutaura naye. Sorry. Ndabatanidza makozi. Skara. kana vata it's fine. No, haana kuwata. Skara harare this time man. Really? She don't sleep like this time. My sister anzi na shema imbodzoka yakaombokuona. Manzo. Adonha zvakuzoti adonha neindaneti yangu here network yangu kana kuti chii chaitika. Vari kuuya. Alright. Aimo mavhidhiyo acho. I think ndapedza kubvisa kai. Hey! Ndapedza kubvisa ndapedza here. Nina kupedza here. Kokusekesha. Iwe zvakanjizeka zvangu. Vaona here B abharohwa nezvishiri chichocho. Mira ndozviona ndandimbori busy. Wati hanzi? Wati ndaonaje? ari busy. Handina ku ari kuuya. Alright. Anenge ari munzira. Alright. Holy Skara, manga madona kana fuka pamwe unozofunga ndakudonedza. Aiwa ndambodona. Zvichionya yeCarolina iri very tricky ndo zvandikukwata ini kuti unoti ukanikirina but akubata kuda kuenda zvangu. Jealousy sit down. I want to go home. Double April, May, June, July, August, September, October izvo 7 months. Oh no, I'm done. Uripi Shem? Indi pagutu. Akunyepa. Ndikutoti ne ukunyepa. Unogara uri ndambokona kuchiita live paFacebook ndikakona kuchiita live uri kwaguta ungambotenge bhando ramba uri palive kunyepa uri kugara kunyika dzinotonhorera uko kuchando skin yangu yakanaka kana makeup chaiyo zvaiimprove tarisa uone dololo unganzi yakashata iwe kutotambudzika uko zvakatooma ipapapa. What's gonna say? It's not a bull, lady Skara. What's gonna say? Haku. Ruru, taura zvine respect. Pane topic yekuti chishema. Hapana pamauni malive tinongota chero zhanda. Taura zvine respect Shamari. Inini? Murora wangu ero. Ndataura wani zvine respect wandunda maserese yako sisi wangu. Chimbonyatsa kuomberawo to chimbonyatsa kuomberawo to chingoratidza kuti unogona iwe biunombozoti hazvezi yako ere iwe biunombozoti hazvezi yako ere ni mina ndikuombera mama ari kudonha apo iwe unonzi kuombera maoko
Ombera maoko. Andikuona apa haasi kutogona kana kuombera kwacho. Asa ndigona kuombera. Mina ngatsowombera, mina ngatsogadzirisa foni bobo. Mamax ari kubva. Maserase naisisi. Iwe bi unombozotindira hanzvadzi yako here. Ini ndiri mhofu futi kai. Ukwane. Ende futi. Ndandoti ndaona muroora kabeautiful wako. Aiwa. Variko kuteeresa roora. Guys, iti munhu wedu yaigostirera dzoka. Guys, I don't understand why ghost richiti stoka iro risingafariri nezvedu guys. Meti ugoriona ndouya watakabvisa achidzoka ka77 musi yoka. Ndamubvisa. Adzoka futi, can you imagine? This person, no. I never see this person. This person, no. Jealousy. Shema unomboita stress here iwe. Chandinoitirani nayo mulockdown munondisiva pakwedu. Unoitirani stress. Ndikuzvona free spirit. Unoitira ndiani? Nobody cares ga. Unoitira ani woda kuitira stress. Nobody. Because unotorwa hondo dzako ona ende but iwo manje zvazvinoita chandakaona ukada kuita stress ka pana bia vanengana na lulu vanenge vachiuda kuti pamwe unofanira kuzotsekesa woti kuzvozvo azvisense ona azvitozombomake sense tikeoka nango uchigwadziwe sei unotongouya chamwari uchitati I am strong. I'm strong. Ladies, also I'm praying you should be very strong. Unoona kuti Shema. Ini manje ndiri gandanga riri soft. Zvese zvindakatosangana nazvo. Zveti sometimes munhu anogona uya ukutukirira pachannel pako. Ushoti watukirwei munhu agokudza kuti musoro bhangu. No. That one is nothing. That one is grade 0. That one is ECD. Kuchaya zvimwe. Don't threaten me. I'm not threatening. Ndingonamata kuti I hope and pray kuti you won't encounter that. I'm just saying hangu as someone who ari kungo kunguti I hope azviyekeri. I will take them through. Vanhu vagara vanongotaura. My sister, I pray. I pray kuti my prayer ndeyekuti I think I hope wakaudza family yako yese kuti ndakuda zveInternet in case zvinhu zvikangotanga kuitika from Norway vanonzwisisa. Ndo zvandokwanisa kungotaura. I'm not saying I'm big. I'm not saying ndakapenga kuti handisati ndambofara kudai nasadhumana ashero chichi nhasi wamuona ka asiri mugood position. Hello, my lady. Hello, Shero. Shero, what is she? That wamuona ka nhasi akuchinja position akuda kuzama kuti uzora lotion. Futi. Pano. Bibi. Batisa light repa next uyasa kuoneka usikuoneka. Abanyara unakunyarira B. Depo zvaona yaraso.
nhasi anodonha pamubhedha akazvirega nhasi. Hanzvadzi yangu inosvodesa iyi. Taurei zvenyu. Hello. It's Kanchichi. Amenoti How are iripi you, my tsvagai timumboridza redhiyo. iri kuita maane 50% inorira here iyoyo. Ticho iganditore ndiise pachanja ndimboti ka soft and nice bibi. Soft ndiana ada kupinda apa charamba nezira Jesu ikandimbonamatira vanhu ada kupinda in the name of Jesus everyone in this Okay, box. zviri sei chichi, zviri sei? Isi chichi. Mbuya tadi. Gogo muri right here. Ndiri right, muri right here. Uri right here nezi. Uri sei Gogo? Gogo mweze. Bhiyo ndanzwa uchitika uda kuuya kuEngland ndakatouyako. Ndima muchimupindira zviya. Ndatouyako. Hauna kuzopindura. Saka ndatopinda ipapa pandati gadza ndiudze Bhi kuti auyako. Muri sei Gogo? Achadiwa. Konai varume kuhonda kwawaita. Wapindwa nechando. Aikona kupota chingotogona zita wafungidzira kuti mwana mbiri. Apa wona zvawaitwa Bhi. Ndingatokupa muzukuru wangu ari kuyunivhesiti kwekwenu. Andavanatsva rega ndibatidze hii like feni yo. Gogo nhasi mandipedza simba zvacho. Handisi aona data. Aona zita. Plus pampasina kana mufananidzo. Pampasina. Saka ndati gedza ndipinde ndinyatsomudza kaipa. Gogo mugada. Asi Gogo muri Gogo yechirungu imimi. Mazuva ese Bhi ndongokuona kungoti musikana akangopinda ndikati hamai ndoda kukaurisa. Atisazoita futi. Habiwa wacho nhasi. Otoenda kunointroduce meko ndakaona musikana andakaona pandama ndazodai iwe tangaona amai vako vakandiona ndichisvika vanoti vari kuonechi vanotokudza. Hello. There is my sister here, so andizonyare zvangu kusvika kumba saka zvese zvinenge zviri bo. Zvinenge zviri boka. Zvese zvinenge zviri bo because sister yangu iri kubasaida. Iri bo. Thank you Gogo. I will see you soon. Ndiri kuuya kuUK. Yeah. Ongoya wakagadzirira chando mudikani. Handitye chandoni. Really? Handiti watoda kutanga waenda kuCanada? Handiti watoda kutanga waenda kuCanada? Yeah, Canada then UK. Hello. Really? Why Canada? Canada uda kunoitei? I just want to visit Gogo because there's no way kuti ndingoya kuUK handina munhu andokufambira saka ndikaona munhu andofambira UK it's much better ndezoti ndiri kuenda kunoona ningi. Saka kana waya kuUK kwacho uri kugara mazuva mangani? I'll plan for that. Not yet planned. Hairipo. Tozongonzwa kuti wasvika kupi kuSouth here, kuEast here, kuWest here kana kuNorth? I will hear from Chichi. It's okay. Yeah, Chichi will tell me. You see, Gogo? Aiwa, hairipo. Tinongokubata kana wauya. Yeah, ndikauya kuUK, then you just hear me. Munongonzwana Chichi. Chichi will tell you all the details.
No, tinongokuona pashema. Obvious. Ndinenge ndina Shema 24/7. That's good. Thank you so much, Gogo. Sure, because sotoshaiwa kutandara naye because kunze kwacho kusikuita unoswera wakadai so kana usina uri mulockdown there's no way to go. So don't sleep. Yes. Keep on chatting newazukuru isiribo. True dear. Was it Thank you. ndini tumasweet 16 ka tuchiri kupisa saka tukudai. Aiwa ndazviona nemalocks notunhunzi twongotanga kugadzira kubva ndazoona kuti uyu achiri wechidiki uyu ari tiri kugadzira nhunzi. You know what Gogo chaitika nhasi? My internet what's happening? It's like ndandi chekuita mona saka ndangoswera ndingoti ndingotamba nebvudzi rangu mona wezi ndapedza basa ndikaona kuti ndoiti ndangoswera kunge ndakarara ndangotanga kudai. Okay. Saka tuchitondinakidza amusi kuona nhasi ndachinja hairstyle aiwa nhasi wachinja hairstyle. Ndozechikomana vevechidiki manje chindidonhedzako zvako shero. Taurwa nambuya mukundinzwa here guys? Tiri kunzwa Shema. Tiri kukunzwa Shema. Uri kunzwika? Uri kunzwika? Hello. Yeah, we can hear you, Shema. Hello. Chindikunzwa zvako. Shame. Hello. Anya akamutwa. Arikuzviziva. Hello. Chindidonhedza kashero. You can even drop yourself Gogo side up days. Pakanzi leave up. You can just press that X button, yeah. Thank you. There we go. It's a good chichi. Kochichi kuitika naye. What? Neji. Hello. Muri kuntinzwa here guys? Yebo. Jesus. Izvo ndakunzwa manje. Ndachinja ka5. Machinja manetwork ka5 guys. Ndasingacha tomboziva kombuya yake lavazota sei? Vaenda nepi? But Shero, why? Handina zvandachimbohweni. Mazotaurana kuti wandigogodzesa nagogo. Zvazvanaka. Naiwe mira tisatenda kuri team Shero. Team Shero. Yes. Moda kuti join here but magame twachange tichita in future. Pane magame twatoda kuti tinge tichita in future na Ru. Uda kuti join now. Okay, ndetichi. Wani inonzi chi but takatokwana manje tukuita musoisara dende Apple what inonzi Apple eating here because inonzi chi B Apple fight. Apple eating. Inonzi string Apple eating. What is that? JJ only the Apple string vodka. Correct. All right. Okay. But manje yakatonikikina. Yakatoitwa kudhara. Then the other one ndichaita uyu. I'm praying kuti ndine ndichiri kuno kumamwe acho 2 anenge aripo but kuma 20 something ndo pachaona kuti ndienda mbarini. Ndikangonzwa maflights especially. Iyi ndichiri papo guys pano unoziva neku-Ethiopian guys help me ne-Ethiopian again. Ndambofona namba dzandakambofona hadzisi kudavirwa guys. Saka next game session inenge iri rini manje? 17.
we will try and have another one. Cheryl, I was 17. thinking Then we Guys, got the one on the 17th and we got the one on the 20. Should be 24th. Kana singakanganisa. ndiri mulockdown izvezvi because ndakaexposwa kune munhu akatesta positive for Carolina. B space. What? Yeah. So I'm going to get tested, but I'm fine and this kurwara or anything. But Janzi Joni, I have to be in lockdown for the next 2 weeks. That's not bad. At least you'll be doing some exercise on your own. Huh? At least you'll be doing some exercise on your own. 2 weeks is not bad. Yeah, 2 weeks is not bad. And I'm working from home anyways. Like I haven't been to office since March. But yeah, saka mungatondipa zvokuita ndogara ndega futi saka mungatondipawo zvokuita in my lockdown. Kona itanya wakazvimutire. Nei, ndozvada tinovhunzawo. Naita no Tanya. Kuti Tanya Tanya timbotudza kuti nyaya yako. Don't worry. Unozafreeza nei. Ne. Ari kuziva nyaya yake. Kosi ari pamute. Handisi kukunzwa Tanya. Tanya, unmute yourself, Shamar. Press up pakanzi mic. Press up pakanzi MIC up. Abadona. Obazvidona. Baba mbiri. Nah, but ndina nondikatunawo. Uri kuesere. But do you like my hairstyle, guys? Tununzi. Tununzi. Okay, Cheryl. You are kicking me out. Cheryl, away. Mandikika out. Hello. Ndatofara guys kuti yekera ndakikwa out neinternet asi at least kune vanhu vari kusara vachitaura sha. Taurei. Sapinde munyaya dzenyu. No, the thing is, Nandi City, we can even do another one after Saturday. This coming Saturday. Hanzi china tichera atari kuda here. Ndokwanisa kuya ndiri palockdown yangu. Ndiri stuck kumba saka hapana zvokuita hangu. Ngatondipawo zvokuita. Pandonyara shero sha. Stuck futi. Unonyara ichi. Ndendichinyara vanhu hopo. Sharon anomboita vanhu 500 vanenge vachiwacha ka. Ai ndabasa nazvo. Hello. Ndozonzwa guys. Yes. Yebo. Mati. Mamutichi. So this mutaura nezveina ndina chandiri kuziva weni. Mutaura nezvema-app hanzi azodi ma-app. Games ari kutaurwa naShero kuti vanenge vachiita magames. Yeah. Shero, are you there? No, I think network ya Shero iri kumunetsa. No, the thing is, we planned my game with about 3 games that I planned. Yeah. Like so we had an apple game, string apple game. One will be hanging an apple. Munhu asingabati nemaoko achafana kudya apple rosvika rapera in 60 seconds. Wow. So there was a prize yakapledgwa na someone. The first one anenge atanga kupedza that apple will be £20. Then the second position £10. Then third position £5. Then fourth position $10. Saka munhu awina anowina £10. The first position and the £20. £20. Inotenga chiko £20. Guys, mukutaura nezvei guys.
tikutaura nezvegame rema-apples. Shero kuri kuti 20 pounds aitenge chinhu 20 pounds yakawanda unoziva here iwe imari. hello mukundinzwa yakawanda saka 20 pounds ndo number 1. Yeah, well, that's number 1. Then second position is 10 pound. Okay. Then third Saka position is 5 pound. apple chete. No, it's not that easy as you talking. You're not going to hold it. It will be hanging on a string, Shamari. Saka unoziva sei unozoti kune tumwe tunhu ndototi ndogona kungokabayirira pane chinhu kuti chinenge chisingaoneke kuti chakabayirwa papo then ndakutokuroverai ndotokutorerai mari. Hakuna, we'll be doing a video. Au mkomo wangu wapinda. Tanya taura shamwari kwetogara uri pamute. Shero, can you hear? Zvibvise pamute Tanya. Shero, are you there? I think network yake delayed nas. Okay, never Tanya. Actually that's the first game yawataura nditi. Then what? Yeah. Okay, the second game we were planning to go out for like a dinner. Jesus. As a group. What? Like just it will be called a dinner video for everyone. We'll be preparing our own meals. Then you'll be making your own decoration in your own room or somewhere. Then we'll come live. Then that will be dinner. But before the dinner, pane like just we're just going out for drinks, like just going out for juice, like cool drinks, no alcohol. No alcohol. There's my prizes away. And the first prize 20 pounds, second prize 10, third prize 10 US, fourth position 5 pounds. Okay, that's Sister Eunice. Sister Eunice so that's the purpose of the game. Saga, it should be the next one. It comes 17, just for cool drinks. That we will be doing a video while we're just doing cheers over the codes and stuff. Also, sharing. That one sounds like just Peter having drinks on Shema TV. Yeah, but that's just having drinks on Shema TV. Without? But non-alcoholic drinks. We said if you are an alcoholic, make sure you don't bring the label of the alcohol that you're going to be drinking by then. Put it in a glass or something. Yeah. In a glass or anything. You mustn't show us the label. What is? You mustn't show us the label of the beer that you are drinking. Okay. You see? Yeah, so we'll be just dealing with like if there are glasses, we're just going to deal with glasses. Sorry? That is, I love how you call people who drink alcoholics. That's not necessarily true. You know that, right? Why? Just because someone drinks doesn't make them an alcoholic. Of course, they are alcoholic. Is this the same as drug addicts? No. Do you drink? Nairu, munano batonzi alcoholic. Zvinenge zvichienda nota kumweka kundomwa mvura zvendatoma Okay, yeah. So that's the second game. Hazvingasonzodaro. Yeah. So that's the second game. Yeah, Saga, I just want to correct a beep that it's not, you can't call
an alcoholic. It's actually a medical condition, by the way. Just so you, Yeah. alcoholism is a serious medical condition, and you can't just say Munwesa is an alcoholic. Just So anyway, what do I have to call them? no, just people who drink alcohol. Simple as Yeah, that. sure. Oh, like you drink alcohol, ne? It's a very, very serious issue. That's not a joke. Is it an offense? Hey, Yeah, officer, get could this boy. it could be taken as being tone deaf to like suffer from this problem. So just saying. Okay. Anyways, under your definition, so Inina, I drink alcohol. So am I an alcoholic? Let me look closely. Yes, you look like an alcoholic. No, I'm not an alcoholic. Oh, B. Especially, Yeah. wait, Like an don't. alcoholic. Ru is an alcoholic. She's a drug dealer. Wow. Nah, I'm Chakubata kidding. I'm kwaumbonetsa kidding. iwewe I'm aumbonetsa kidding. aumbonetsa chakubata I'm zvako kidding. kidingi chii papa Sorry guys, Wati- ndirikunyepa asi wachichichi munhu wenhingirekeni. That's Asi munhu wenhingirekeni. kutamba just kungotamba kutandarawo yeah. But okay, so that's the second game ka. Then the third one, that's the one yandataura yekuti will be like just going out. Kunoita like a dinner or something. Finally, I'm back. Yeah, we Going can out hear you. Ndazoona hangu zvama muchitaura. Hapana zvawanzwa. Taurai. Hapana network yangu inge ichitonetsa ndatombokika out kasingaperi saka ndachingora machizama. Taurai henyu. Bianga achiexplain Okay. tichaita pachaitwa dinner, pachaitwa apple whatever string apple game thing, then pachaitwa dinner, then pozoitwa madrinks on Shema TV. Pachaitwa apple first, then my drink second, then dinner third. Right. but tingatange nekunwa ndisati tadyere naibi Yeah. No, yeah, dinner and like the guy they said we need to prepare. We can't just say, oh, tomorrow we are going for dinner. Like, say we have to book a date or something. So that's why you have to say on the 24th. Fine. okay Yeah. So Emma drinks ones. Anybody is just there to have cool drinks in their fridges. So it can happen anytime. Even today, we can even start today. Bottoms up. No. Let's put the water bottles up. There's water. Amy matanga Yes, okay, but lemonade water. Yeah. You're drinking lemon. Ndikuedza kuonda mufunge vanhu vaMwari tiri padiet. sha kwinida kuonda ka iwe uri nani kwinida kuonda sha uziya iwe wakatonda kare inida kuonda but ndinozvitadza Are you that fat? You doesn't look that fat though. Sorry? You doesn't look that fat. Who? You. Who is you? Me? Who are you? No, Ruru is very fat. I can say she has to take a serious exercises for her to lose everything on her. So she's fat. I'm telling you, she is fat. Akuenderera. But I'm honest though, she's fat. So she has to try and do like exercises and get her fat all over out. So that you'll be fine. Okay. But you don't even look that big. You look just like I'm not big. I'm not big. I'm
Rue, is that true? You are. Guys, I'm a normal size. Do I look big? yangu yanetsa guys. I can't see because you're sitting down. Oh, but how did you know Kuti Rue is? I can't believe you just said Rue is fat. Please don't. Rue is big. Okay, I it's tell guys. you, cause I know her. She's big. Yeah, but still, like, that's kind of mean. And she loves eating. Guys, what's happening? She loves And food. school zokuitika guys. We're going to take over your life. Oh. Us. Zokuitika guys. Twitter opens one. No. Oh, you guys. Game will end the live. Guys, don't end it. Don't end hey it. people. How? Don't end it. Because hapana zvatukunzwa. No, gadzirisa Hana network zvatukunzwa yako. ka. Don't end it. Don't end it. Chinogadzirisa network yako. Uri kunzwika wani? Tikukunzwa. Kana ndiramba maybe pane zvaitika kuno kubad. But ndangona comment yakanzi how offensive B usadaro. Gadzirisanayi please. Gadzirisanayi papa. Handisi kuzoona ndezvei zvataurika. But nothing happened. How? Yes. Ukundinzwa? B. Handisi kunzwa continue muchitaura muri ikoko muchigadzikana. Everyone is now blaming me. Yeah, you can't call women fat. That's what I was trying to say. Okay, I apologize. I apologize for that. And I know Rue is easygoing and she probably doesn't take offense, but it's just, it's not. Nah, she's always mine. Yeah. We always share jokes. Even if someone is. So does it really has to come to that point? What do you mean? Whereby she like sorry munhu ataurwa izvozvo handisi kuzoti ndiani but inini kwandiri handina zvandiri kunzwa guys. Ru, come back please. Matitsano ndiani hanzi uyu B ari kuti Ru ndiye ari kunzi ari feti B udashamiwo. Vachitamba. No, as it was like B, right? Ari kupedza kuti handisi kuona guys, network yangu ma1. Alright, share kana network yako. Oh, mandatory B. Yes. B, just say sorry, Sha. I'm sorry. Isn't it? I'm saying I'm sorry. Hey, come on, guys. I don't know. Maybe it was wrong words, but I'm sorry. I know people are now blaming me for something like that. But welcome back, my girl. So Ruru, come on. Are you angry with me? Everyone is complaining. I know. Okay, I'm sorry for that, guys. Hadzoka. Nanga ndichitry kupinda but amino zvanga zvichiitika network yacho yanga ichiita ma1 time yataurwa nabini nawo iyo then network yabva yatanga kunetsa. Don't worry guys, inini hangu I don't feel bad if someone saying ndiri fat. I know that I'm fat and I'm proud of it. And ndinotodada nezvandiri cause there are a lot of people vanodawo kuita fat but vachitadza, you see. Yeah. And that's so, I would not fara nezvauri, but yeah, I think the message kuda kutwa nevanhu ndeyekuti zvoni, that men should be very careful about saying things like that, because and I think I said I'm sorry. Come on, let's stop talking about it. No, we do get it, but then we always say Pashema TV. No, but you guys, you keep on saying it. Okay, fine. You keep on saying it, but I do realize that I did a wrong thing. That's why I'm saying I'm sorry, because I didn't know that it's going to be like an offense, just like that. So I'm saying I'm sorry.
That's okay. We know you're a nice person and you're not an offensive person. Like we know you're not coming from a bad place. But and TV teaching God sees that Tese and calling that Iwewe B wangotaura tichipa ndadona. It's like mina zvongotaura. No, it's like no. Everyone is now on my head. They're like shitting on me, everything. Like, Iwewe why are you saying pandadona that? iwewe wangotaura uchitoti Ru ndomuziva chakasimba is that tataona chichichiona chakatosimba ona but inini Come on, guys. rozi inini Okay, can we hakuka stop? Can we stop about that? Okay, I'm sorry. Let's not talk about it. I'm sorry. I know the guys are all shitting on me, but I know I'm sorry for that. Guys. Mazoti chini nyaya competition nhasi internet yangu iri pa1 guys. Hanzi zvapera ndikuona comment section ndokwandiri kucommunicata nevanhu comment section. Hanzi zvapera alright. Kana zvapera tichaendi live kana zvapera mapedzerana nditi. zvapera haisi nyaya zvayo. Rua now take her offense. That's, I think vanhu vari mucomment section pane vari more sensitive than Ru. Unoziva chima jereka ndimboutaurirai. Unoziva kana uchida kukwanisa kubhira someone you have to join that person. Ngatichinje nyaya. Chinjai nyaya. Yeah, better you saying that. That's the problem. Because ndatoona ndikuti sister Eunice vanditi don't end live apa paka because handanga ndisiri kunzwa zvakashitika ndichizama kuita reconnect saka pandangoona sister Eunice vati don't end but ndatozwa kuti I think pane zvinoda kugadziriswa saka kana yanzi zvapera because ndaona ava paida ati zvapera guys saka I think let's just change titaure zvimwe. Continue kwamuri ikoko but ndakupai 5 minutes then tozobatana mangwana. Okay, ini nangu handisina zvakawanda zvekutaura ndandangoyopfuura kuti nditi yes. Handisama chitaura zvenjuzi nechipoko aiwa kanoda kubateni tozochiona kachiri padhuo pako. Haumborari ukatanga kutaurirwa zvinotyisa this time. But guys tambotandara regai ndidewo internet yangu hamene kuti chichaitika but anyway let me go. All right guys, Runa B, it was nice talking to you guys. Shero tozobatana pa second. Good night. All right, good night. Kozvo ndakunzwa inoonelelwa guys. Chiita naima good night mese. Good night B. B atokotsira. Why aren't you talking B? Indikona ka freeze but anyway. No, and freeze but and freeze and ndiripo. Side kwangu kwaka freezer. Okay, all right, bye bye guys. Bye. See you tomorrow. Bye. Guys, good night. Good night, Sister Cheryl.